Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara woturn on the notification bell. Mudikani wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here. Vadikani ndine update yavageza. But ndisada kuitirai update yavageza. Ma-updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Ende ndoda kutenda zvikuru nesupport yamuri kupa pano pathis YouTube channel nguva nenguva. Rudo rwenyu runondisvitsa kure. Rambai muchisapota nesapoti yamuri kungotipa nguva nenguva. Ndinotenda zvikuru. Ndoshava ndokutendai nei but ndinokwanisa kukuzivisai manews updates nguva nenguva. Vadikani, first update yandinayo i-update yavageza apo pavane special announcement na 8:30 dzemanheru. Ranzi munhu wese ndatisanganei na 8:30 vataure zvavanoda kutaura nevana veZimbabwe. Munhu wese ari kunzi ndatisanganei na 8:30 nhasi manheru. Hanzi tionesane. So oda kukusiyai muchinzwa kavidhio ikako. Wapedza kunzwa kavidhio tazvorofika comment section. Ndichabva ndarova last update iri kutrenda mastreets social media. Ndatinzwe Maskati muri Zimbabwe. Ndi Blessed Geza Comrade Bombshell. Ngatisangane nhasi manheru na 2030. Ndichikupai latest update. Ndatenda. Good afternoon, fellow Zimbabweans. Let's meet today at 2030 when I'll be giving you the latest update. Thank you. Next update i-audio iyo iri kutsviridza mastreets esocial media. Pa-audio apa pamba ichitaurika zvakasiyana-siyana ende zvakawanda. Zvisinei handigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Ndakukusiyai muchinzwa audio. Wapedza kunzwa audio taura zvaunofika comment section. Ini sahatirara ndisi kuzoregera kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndichiti subscribe and like this video nekushare this video kune hama neshamwari. Ini sahatirari ndafunga kukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Kana tichikuudzai kuti varume musaita zano ndega, varume nyika haisi yenyu mega, varume musatora vanhu kuvaita matuta zvirombe. Iko zvino chitarisai muone ngozi yapinda munyika manje. Even navasina kudaidza munangagwa kuti atoke nyika vachida taapa nguva yakaoma, taapa problem, taapa dambudziko. Nemi vacho futi maapa problem. Wana nababa Chiwenga, onai zvinhu zvamakaita izvi, zvinhu zvamakatora kuSouth Africa izvi. Onai zvinhu zvamakadzosa mupower izvi. Wana baba Geza. Nhasi unoonai maakutambudzika manje mese ivhira na baba Geza vacho maakutambudzika nechiri chacho futi. Wana baba Chiwenga machona maakuoniswa nhamo manje mugovernment muya. Chitarisai manje chinhu icho ndochaunganidza zvigananda zvese izvi. Nyika haina kubvira chida, nyika haina kubvira chitambira. Ma-election a2018 chacho makabatsirira mese vanhu veZANU-PF, mukabatsira kuponda Chamisa. 2023 mukabatsidza futi kuti zvigananda zvaka zvanyura kare zvamo. Hatina kumboona kana munhu weZANU-PF achichema itaidza mara, kana kuchema nekidini Pastor Masaya, kana kuchema Mbone Ncube, kana kuti Chitsunge, kana kuti ani. Hatina kumboona vanhu veZANU-PF vakachema vanhu vakapiswa dzimba 28, 27, 2008. Hatina kumboona kana dambudziko kana vanhu veZANU-PF vakaenda kunodemonstrata paHQ yeZANU-PF kuti budisai vanhu vari mumajeri. Zvinonaka kana zviri kwangeke. Nhasi uno nemiwo futi maZANU-PF maapa supu manje. Saka maakuti uyai vabereki tibatane tiwesangane. Alright, ngatisanganei. Chatoda kuudza vanhu veopposition party. Ndini baba Chinogurei. Ngatibatanei. Musadududza, musadzokera kumashure. Nokuti hondo kana tikasiya futi iwo wacho wakadaidza munangagwa wachona zvatowanetsawo, zvatovatambudzawo, havachatombozvikwanisi futi kuti vamubvise. Pasina ma-citizens. Ndavakana hondo yacho chaichayoka. Hondo ino haingowambwa kakungowambwa from Norway. Tichitera mitemo yeUnited Nations, kana yeSADC, kana yeAfrican Union, kana yeEuropean Union. Even mitemo yepasi rese. Even mitemo yenyika. Saka vanototanga vatungamidza Provo mberi. Saka isusu Provo ngatitungamirai pamberi kuti mauto edu awane power, mauto edu awane simba. Takutaura vana veZimbabwe. Tikasiya futi uyu munangagwa hatisagona kumubvisa. Even Chamisa hagone kubvisa munangagwa ari one. Even tikamira tiri wachamisa, isu hatijoina izvozvo, but isu tichasafa, vana vedu ndo vachasafa, hama dzedu ndo dzichasafa.
kana chine mato mukuna mata macheche mchana mata makaita kufongora muchitarisa futi kumasuro aifi akanaka nyika iyo iya kana tikasabatana munhu wese even uro kwachamisa even kwa monzora even kwa ningirikini tikasabatana even nevazani wacho iwawo